The 7 veils, bowels, ndiro dzehasha dzamwari dzisina kuvhenganiswa. Alright, tatoziva zviri pasi pechigaro chenyasha. Muripo here sangano? Zviri pasi pechigaro chenyasha tatozviziva. Nemhaka yaJesu akaenda kunomanyira kunogara pamusoro pechigaro ichi kurudyi rwaBaba. Ruoko rwerudyi pane zvakunoreva. Ruoko rwerudyi ndorwakavhara areka. Areka paikangofamba chete, mvura yakabva yaparadza vanhu. Muripo here vana vamwe? Ruoko rwerudyi rwaMwari ndorwakanyora paDaniel chapter 5. Mene tukefasina. Ruoko igogo rwakanyora izvozvo zvakareva judgment. Saka ruoko rwerudyi rwaMwari runoreva judgment, rutongwe. Saka Jesu wakanogara pamusoro pezvichashandiswa naMwari kutonga nyika yaparara muchitema, yaramba nyasha. Ndopakanosvika akanogara. Saka kutaura kudai, Jesu agere pamusoro pamabhomba 7. Muripo here vana vaMwari? Wakanosvika akagara pamusoro pamabhomba akati, Baba, chimbomirai. Ropa rangu. Makazviona zvakaitika pamuchinjikwa. Ndakafira ivo. Ndakatambudzikira ivo. Ndiri pano nokuda kwavo. Vagamuchirei nokuda kwavo. One more time, oh Father. One more time. One more sinner. Chimbomirai. Wait. Chimbomirai. Nditenderei kuisa fertilizer. Nditenderei kuisa manure. Nditenderei to cultivate this tree. Mozoya motsvaka muchini. Kana maushaiwa mochitenda henyu. Vatitendai manditendera nemhaka yeropa repaKalvari. Nemhaka yekuti kuno wakagara pamusoro pamabhomba. Murume uyu unogona kuinda paerandiyo unoroya. Odzoka ari mupenyu. Waifanira kuoma ari pamusoro pekiti. Hapana aigona kuvaka bhawa karipedza. Munhu aifira ipapo pafoundation. Nyika iri zvairi nemhaka yekuti pane ugere pahasha dzaMwari. Ari kuti ropa rangu vapei mukana. Ukemitinga 2018 achatendoka. Hazvina yakamboedziwa, hazvina yakamboputsika, hazvina yakambotedzereka muchitema. Asi nekemeeting ya 2018, I'm going to fertilize, I'm going to apply manure. Ichaisa vhangeri achatendeuka. Mwari ngaavongwe nekuti Jesu agere pachigaro chokurereka. Ndopagere apa. Ndopagere. Patizivai zviri pasi pechigaro chacho. Bhaibheri rapiwa at that time. Kurava kuti pane time factor. Michael shall arise at that time. Patotaurwa nenyaya time. Wari vatonamata iMwari wenguva. Nyangwe asingabatwi muvushe hwenguva. Mumashandiro aMwari munoshanda nenguva nenzira iyi. Pane inonziyo the chronos of time. Chronology. Right? Chronos ndenguva inobva pakusikwa kwenyika ezvero kunosvika pakuguma kwenyika. Iline raunogona kudrowa. That's the linear expanse of time. That's chronos. But ukaverenga vhesi haisi kutaura kuti at that time in the chronos of time, at that time in the kairos of time. Saka now panyaya yenguva mubhaibheri dzinodudzikwa nenzira mbiri. Pane chronos zvichireva zuva rako rokubarwa kusvika pazuva rokufa, ndo chronos. But muchronos imomo mune inonzi kairos. Apo Mwari manje anoita break into the chronos of time. Ozviratidza pachena kwauri. Kana ukasakasika kubata nyasha panguva iyoyo zvatopera. Muripo here vamwe? That's why ndichiona kunyange kunoona Felix governor, kunyange kunoona Agrippa, kunyange kuvakomana vese vakasangana naPaul, Mwari waida kupurisa pachena kuti ndiyo nguva yekuponeswa kwenyu. But unfortunately nguva iyoyo yakabva yapfuura. Saka napana Galatians chapter 4 verse 4 inoti nguva yazadzikiswa kwazvo. Mwari wakatuma
mwana kumana wake wakaberekwa n'omukazi wakaberekwa pasi p'emurayo mu ngeri oyo ya that expanse of time God broke into the corners of time nova baberekwa Yesu saka pangua yakafanyia at the right time nguwa yasazikizwa kwazo Mikael atasimuka mulibere bana bamwe is going to break into the linear expanse of time once more again mweroshi ratiza pachake sadura kurangaliza bana bamwe utaiwa kurufura kurambe batabushi chitema chirambi chichitizungaidza ati zorarami tichingochera makuru kusvika nekusingaperi nerimwe zuva Mikaeri achasumuka ende ari kusumuka panguva chaiyo inguva ipi iri kusumuka Mikaeri muchaona kuti iwo pana the angel Gabriel paanotumwa kuzoratidza miondo kuna Daniel kutanga pachapter 7 that is a prophetic part yebook chapter 7 kusvika pachapter 12 chapter 1 to 6 is historical chapter 7 to 12 very prophetic the angel Gabriel was very active ndiye alikuwa achimuratidza miono nedudziro yose achimuratidza the devil is not disturbed nenyaya idzo aizviona zvake was not disturbed but chapter 10 manje Gabriel akuuya kuzoratidza pachena magumo the time of the end mulibere vana vamwe zvichaitika the time of the end the last chapter yehistory yeplanet earth Satan akati hazviitwi izvozvo ndokubva avharira Gabriel chapter 10 yaDaniel ndokumuvharira kudenga uko ndobva charonga roadblock ndokuisa madhiramu chikavhara Daniel ari kunamata baba chapter 9 ari kunamata for 21 days kuti aratidzwe nyaya nedudziro yezvaoneswa Daniel chapter 8 verse 14 unto 2,300 days then the sanctuary is going to be cleansed ari kutambura unoti ndakanetseka nenyaya ndikatsvaka kuinzwisisa asi ndakagona kuinzwisisa ndikatanga kuzvinyima ndikasvika madota for 21 days pazuva rechi21 ndo pakauya Gabriel nobva ati kuna Daniel inzwaiwe Daniel unodikamwa pawakangotanga kuzvinyima nekutsvaka chokwadi ndopandakatumwa kudenga kureva 21 days ago but ndakadziviswa nemuchinda wePersia ndiani muchinda wePersia ndi Lucifer Satani pachake muri paivarama anoshandisa madzimambo epasi anenge arasa Mwari saka now ndakarambidziwa ndikarambidzwa for 21 days Satani chakaisa roadblock kuvharira Gabriel panguva iyoyi emhaka yekutiyo Satani wakanga asina kutorerwa nyembe yake as an archangel yakazotorwa nomuchinjikwa amene vana vaMwari that's why muchiona paresurrection asina kuunetsa Gabriel nokugwaira paziso wangaona kudemonstrata kuti masimba ane edu but apa akanzi mufana upindi hazviti kuti udzivise vanhu the last chapter naye Mikaeri yokusumuka kwake Satani anga asingadi kuti uizive but no zvakaitika pano Gabriel anodzokera unotiwo ndakadzokera kudenga ndikanokumbira Michael kuti avuye kuna Jesu ndokubva avuya muchadenga imwemo paangosvika uyo kamusiki mulipo ere vana vamwe musiki zavakangoti this is madhamu zvenyu apa this is madhamu zvenyu muregere muranda wangu aindi saka Gabriel anotsanangura naDaniel nyaya iyoyo kuti Michael ndiye akandidetsera panyaya iyoyo mukaverenga chapter 10 verenga chapter 10 uzamusummarize here asi ndichakuudza zvakanyorwa murugwaro rwazvo kwake asi hakuna unozvisvibisa kundorwa navava pamwe chete neni asi Mikaeri muchinda wenyu ndiye oga unogona kumira nemi ndiye iye unogona kumira nengirosi
ndiye oga anogona kumira newe neni, ndiye oga anotyiwa nadhiabhorosi. Muri maire vana vamwari, Satani haachimicheka micheka, Satani haachimunyu sodium chloride, haachimvura yekuzimwa yaunonwaza muofisi mako nokubva kwako. Satani haachiwoko zvitanda zvemuchekesani zvinovora. Satani haachimicheka mitema nemichena, haachizvozvo. Anotya munhu mumwe anonzi Jesu. Unoda here kudzivirirwa paruoko rwaSatani? Mira naJesu. Saka Gabriel ndiyo ndakabatsigwa naMikaeri, ndiyo akamuya. Zvino muchaona kuti pachapter 11 nechapter 12 Gabriel unodziva uchidudzira nyaya, but unoidudzira uri parwisi hidekeo. Ndokunomira ipapo, ini ndonomira. Jesu nobva adi haana kuzoka kumusha, wakamira aziva kuti Gabriel haagoni kumira apo panguva inei, akadudzira nyaya yese. Saka Jesu nobva amira parwisi kunonzi Ulai pamusoro pemvura, akamirira kuti Gabriel apedze nyaya yose kuna Daniel. Saka nyaya iyi yatiri kutaura yakarinda kuti inosvika kuvana vamwari vekuchitungwiza vaponeswe. Saka akanyorwa to the last dot. Zvikaisiya vanyora izvozvo vanhu uvanze kuprofita kwebhuku iyi kusvika panguva yekupedzisira, vazhinji vachamanya pose pose vati zivo ichawanda, mweya mutsvene uchabudisa pachena zvawavanda. Iyi simbi yedenga ichafukunyukwa nesangano rekupedzisira. Zvikaipanapa mana mukaiverenga zvakanaka, inotaura pamusoro pachapter 11 kuti izvo pane umambo hwakasimuka yatakabata nezuro. This is summary yenyaya takabata nezuro yemweya mitatu yakaita semadacha. Kuchiri kurangarira nesangano ramwari iri kutanga kubata basa panguva iyoyo, but mweya yese yacho iyi iri kubetsera chinhu chimwe, kusumudzira zita rechikara. In Daniel chapter 11 chikara chacho ndo chiri kunzi the king of the north, ndo chiri kutegwa chine mabasa ekuparadza. Mukaverenga verse 43 yacho kusvika 44 inoti kuri Daniel chapter 11 inoti kuri Daniel chapter 11 tozoenda kuna zvakazarwa. Chapter 11 verse 43 shoko roti kuri verse 43 verse 43 yes. Asi uchava une simba pamusoro pepfuma yendarama nesirivheri, pepfuma yendarama nesirivheri. Uchatora ikonomi yose dzapasi dzose achakontrola iye, napamusoro pezvinhu zvose zvinokosha zveIjipita, nezvose zvinokosha zveIjipita achatora zvose. Ma-world economies ese achakontroliwa naye. Let's not forget what the Bible is talking about. This is a system, a religious political system. Iri kutungamirwa nomunhu pamusoro payo. But munhu wacho anotangwa paverse 37. Just a clue. Verse 37. Uye havangadi nehanya navamwari vamadzibaba ake, hanya navamwari vamadzibaba ake, kana norudo rwavakadzi. nerudo rwavakadzi Haangadi nehanya namwari upi noupi. kureva kuti haana hanya nerudo rwavakadzi. Hawani iyeyu. Here is a system inotungamikwa nemunhu ari pamusoro. Bhaibheri rinoti hawani haana the desire of women. Ndo zvavari zvikaya achatungamira ma-world economies ese. Mari dziri mumavoko ake. Apedza achainda achiparadza nekuparadza. Waverenga here kusvika 44 inoti kuri verenga. VaRibhiya navaEtiopia vachatevera makwara ake, asi mashoko anobva kumabvazuva nokumusoro vachamunetsa mashoko yawo. Tichamaona mashoko achewo. Famba ipapo uchabuda nehasha kwazvo kunoparadza nokupedza chose vazhinji. Saka pachava the time of trouble. Achaparadza nekupedza vazhinji kureva kuti nguva yedark ages ichadzokorora. Muri kwaire vana vamwari, zvika nguva iyoyi akutsvaka kuparadza nekupedza vazhinji. John tibetsere kuda zvakazarwa, kusanyarara, tibetsere kuda zvakazarwa. 18:15 chapter 15 verse 15
Daniel chakapuwa masimba mufananidzo wechikara mweya right kuti mufananidzo wechikara utaure kuti kudi chireye kuti vose vasinganamati mufananidzo wechikara vaurawe. Vhesi ya 16 chinomanikidza vose vakuru nevaduku vapfumi nevarombo vakasununguka navaranda kuti vapiwe chiratidzo muruoko rwavo rworudyi kana pauma yavo. Vhesi ya 17 kuti munhu arege kuvapo kutenga kana kutengesa asi iye una chiratidzo iro zita rechikara kana chiverengo chezita racho. achamanikidza vese vagere panyika kuti vagamuchire munembo wechikara muri paerevera vamwe. Panguva iyoyo vaiswa death decree kuti vanopesana nechirongwa chapasi chiri kurongwa mupurogiramu inonzi New World Order. Nyika pasi rese as I speak vari kunetseka kwazvo nenyaya yezvinamato zvakasiyana. Vativo vanhu vazhinji vari kupesana nedzihurumende nemhaka yezvinamato zvavo. Vanhu vazhinji vari kufa nemhaka yezvinamato zvavo. Vanhu vazhinji vari kuita kuti nyika isave safe nemhaka yezvinamato zvavo. Kunaona Al-Shabaab, kunaona Boko Haram, kunaona ISIS, vatungamiri vepasi vari kuti aiwa let's have one world religion. Muri paerevera one world religion. And the sponsor when is the United States of America. And that's the Bible prophecy. But it's why America is behind that. No chikara chakabvapanika chakaita segwayana asi chinotaura sechati chakaita segwayana mukubetsera chakaita sajeshi vaita natural disasters chinomanya ichocho USAID zvokujeshi mvura iyi mari nevasisina mari yavo chinopawo mari saka uri nayo muhomwe chinopawo saizvozvo chakaita segwayana asi kana toshama muromo uwhite house ishato ni satani pachake. Saka fungai ndipopana ndeyekutiwa one world religion, one day of worship which is a Sunday. Kana vanoramba izvozvo hapana kutenga kana kutengesa. Vanoramba izvozvo vakaramba vakatsungirira ngavaurawe panguva iyo.